Alright guys, mamuka say guys, how are you? Good morning guys, good morning guys. A very wonderful blessed morning this morning, hey? Happy Friday guys, happy Friday. How are you? Magetsi anetsa kuno kusaka mkwana network ichidai in most places magetsi akuna enda ari kuenda twice per day kana kutika 4 hours anomaona right. Nana kuti ndikurumidze ndikupe update yenda ndakakanganwa nesuro panyaye burial yamukoma 8 anditi. So burial yamukoma 8 guys chikuva chengeta nemusi weMonday mukoma 8 vanga vachiri mumochari kubva paya because remember ndakazenge ndainvolve embassy kuti ndibatsire kutsvaga hama, but it seems as if nothing is also coming that is positive from the embassy. So I've decided actually to take it upon myself kuti, you know what, I'm going to do the right thing. When he said, but the last day that we spoke, when he said ndiwo chandiviga takashtora sejoke sedambe tikatongoseka nezvazvo, but I maybe probably God knew where it was going and he knew what he was maybe speaking about. So I just took it upon myself kuti okay, we'll do the right thing. Atichika iya matakasangana nevapesira kuti tinoimba upenyu hwavo hwese, tangosangana navo madying minutes avo, chakada tivasanganise natisangana navo madying minutes avo. I don't know guys, andizivi anomaona. So vagarisa vari mumochari guys, it's high time we lay him to rest guys. Vagarisa vari mumochari, it's high time tivachengetedze vachirara zvavo atimoona. It's high time tichivachengetedza vachirara zvavo mune zvakanaka. Handisi kuti muri kundinzwa here? Can you hear me guys? Can you hear me? Muri kundinzwa? Muri kundinzwa? Can you hear me? Happy birthday. Who is birthday? Happy birthday girl, happy birthday, ukure. Muri kundinzwa guys? Yes. So I've decided to take it upon myself kuti ndingovachengeta tiite zvakango the right thing. We met for a reason, I would like to believe. But we met for a reason. Saka Monday, saka chikumbiro changu ndechekuti ndanchikumbira vese vari muRustenburg guys, because I'm only alone. Maybe tongoti na bamnini ndio ndakatemba, tongoti na UG Cube 3 na Dume before. Saka guys, I can safely say right now we are only 4 people guys. We are only four people in Rustenburg right now. 4 people.
Then chikumbira guys nemuya wa Mwari on Monday if you are free and chika please join us in laying our brother to rest, please. Vanhu vaJehovha, please. Vanhu vaMwari, chikumbiro kukumbirawo if you are free the day in question on a Monday. Ndani chikumbirawo kuti ingovepo presence yako ingoonekerawo tingoita makuseni guys, tinoviga makuseni. So if you are going to meet at 8 o'clock, tikasangana 8 o'clock pa ikono pa funeral pavari pa funerals pala pavari pai anomaona tikasangana ipapo tongono vanovigwa makuseni guys, vanovigwa makuseni. Maforena havigwi vanheru, havigwi on a weekend, anovigwa during the week. Tinotopiwa time navo. Saka 10 makuseni guys, 8 takasangana. Please, kana muri muRustenburg, maRustenburg ndinokumbirawo Rustenburg people, let's do this guys. Ngatingo uyai kana makasununguka ngativachengetedzei. Mangwana hazvizikani pamwe tinenge tiri kwako. Mufunge upenyu hauna prediction. You can't predict life guys. Life is very unpredictable. Atitozivi ramangwana redu tirakamira papi. Pamwe mangwana tinenge tiri kwako. Saka vanhu vemuRustenburg chikumbiro chekungoti kana uri free dan chikumbirawo. I know kuti Monday is a tricky day. Akukanganwa kani iwe najara ngoti mapolice Monday I know is a tricky day because most people end up mabasa. Sure. Asikana vanenge varipo ivavo dan chingokumbira kuti tisangane, let's do the right thing. Let's do the right thing. And itika. So yes, we are going to do it. Paperwork yese ndaita ndakaita pabasa rugari bepa kwandiri kubva uko, and now I think ndakwenda kudotora munhu wokuphala toenda kuHome Affairs. Anoona takwenda kudotora munhu wokuphala right now ndoenda kuHome Affairs. Ndozvandamukira kuti ndiite makusena nhasi izvozvo. Police everything zvese zvandakandoita ndapedza patengo vangu vasati vasitemba. Mumwe mukuru wemapurisa vakustemba kuitira hama dzikazouya paleta chiti makaviga hama yedu. Saka zvine polisi mukati. Saka mukuru wepolisi tatakaitigwa mapepa ese papasina stembi mukuru wanga asipo musi wacho. Saka nhasi mukuru waya was there. So mapepa riya ragadziriswa. Saka stembi apo. Saka veukama wabra Eddy kana makatarisa kana manga mchiti moda kuzouya muchinetsana nesu kuti kwai makaviga hama. We tried 3 good months looking for munhu hama ya brother Eddy. Hamuna kuita come forward. Tikataura kuti kana iri nyaya yemari, don't worry about nyaya yemari. Uyai alright, mungotisu hama yake mupe go ahead kuti okay ndiri hama yake ita yenyu so. Nobody came through. Takapindira timu rekuchivhure kwa mugoni vese nemekubhuera uko vanoziva kwa mugoni vese takapindira vese claimed not to know him. Saka Eddy since zifa vana kwakabva vakadonha zvavo kudenga vakawira mumaoko emadhiaries. Zvazviri kureva kuti vakadonha havo kubva kudenga vakawira mumaoko emadhiaries. Zvazviri kureva handiti maona. Saka zvisinei hapana chinomboramba, chese chinoita takutoviga takutongozvitora kuti tinoshanda kuprison ward tiri kuprisons tiri mabhanditi tiri kutongoviga sezvavanoita vachiviga vanhu vaya apo paburial. Ndoya takutongotamba iyoyo handiti maona. Ndoya takutongotamba havasi vanga vasingadi kuigwa nehama dzavo. Clearly zvinotaridza munhu mukuru yawe guys. Vanga vari munhu mukuru baba 50 years is not a joke. Vatotaridza kuti vanga vasingadi. He was not interested. That's why even from the word go vakaramba kutaura kana hama kana 1 2 vakaramba kubudisa even number yavaiteming navo mufoni mava hamuna kana foreign number inonzi ndekuNamibia kana kuti ndekuZimbabwe kana mangozara mafoni number semuno akangonzana makanika electrician makanika ndo mafoni akangozara imomo. Saka guys ndangoti ndikupirei, asi chikumbiro changu changa chiri chekuti vari muRustenburg at least tikaita kana 20 zvine chiremerera. Tikaita kana 20 wo handiti maona zvinenge zvine chiremerera. Then after ndapedza kuvaviga the following day ndichazoenda kunotora mukuru wacho wemapurisa. That was our agreement, personal agreement yedu because ndosivana naye kuti vangonoona paakavigwa in case grave number inenge iripo, but vakati they would like to see you. Akangoti you'd like to see you kuprotecta inini because hazvitwe navanhu vakawanda. Anomaona akati hazvitwe navanhu vakawanda just kuti kana akauya mangwana I'll go inini personally vakaya police station kuti lavani I'll personally go with them ndonovatadzisa kuti hama yenyu iyi yakarara apai. Anomaona. So yeah, ndo zvananango yangu nazvo hazvina kuwanda hazvo. Zvananango yanazvo handizivi. Tikapedza nyaya dzaBra Eddy dzese idzi ndoenda kumhanyira kumba. I think ndakakuzenga tine nyaya yatichada kuuya nayo nhasi masikati kana magesi auya, but ndasiya magesi aenda. Pandatobuda makuseni ndasiya magesi aenda. I'm just hoping kuti pandopedzawo zvichienda kumba magesi acho anenge adzoka andichika so that todi because my life yedu guys takutoita masikati because manheru kune kusina magesi.
makazvionera manheru kune kusina magetsi ari kuenda ndoda topiwa timetable yacho ndionawo kuti zviri kufamba sei handimaona. So manheru toita malive edu masikati ameno guys zvinenge zviripo zvatongoita yesi peku tendai and date musi wemonday rosa monday yo iri kuya this coming monday rosa yoyi monday iri kuya yoyi ndo pachepa patechida kutiti mona magetsi kwatsati atanga nenyaya yemagetsi and then kutanga nhasi kusvika mangwana prophet Josi vari kuda kuvaona endai kumidrand uku vari kuda kuvaona vari kumidrand endai kumidrand kwavakataura nezuro kwakuya vari kuda kunosangana navo hanzi 1-on-1 and then mozodiwo mozoitawo mozopinda mumain service saka vari kuda izvezvo endai munovaona kana munoda kunamatwa muchida kudi go and meet with him. App yacho iri kumbofamba seko inowanikwa papiko app yacho ndipewo kana yairi because anodownloada chiti kudiko app yacho inodownloada chinzi chi Betty ari right au make ndichaita trip ndichatsvaga day rekuti ndimboenda kwaComfort sure tagarisa. Thank you for bringing up that app. Tagarisa nguva yakareba tisina kumboenda kunodzika Comfort pamai Comfort timboona Comfort. So I think we need to go tichataura nabamnini we need to go timboona Comfort probably on Tuesday next week timboona Comfort timbotevera kwaComfort timbonoona kuti zvakamira sei. Regai nditsvage app yacho inodownloada sei kona yemagaisi emagetsi because ndombochizi indaitoti kuna aindika because tasada mboende gwena magetsi takadouyawo izvo zvakadiwa nawo zvichitoitika uchidobva kuJoburg kana uchinzi magetsi atanga ini tatofanana saka pakatoipa guys ende muradzi kurovana sei hakuna kusina magetsi hanzi download sepush alright Eskom sepush alright. Okay, thank you guys. Ndichatoya download icho. Saka kuti tatoisigwa app yacho zvinoreva kuti magetsi ayatoenda kwenguva yakareba kaya. Zvinoti tine makore magetsi achinda. Kana patoiswa app asi zvasisiri temporary kaizvi. Hey. Saka isisiri temporary ka guys kana patove ne app. Inga pakaipa. Ish baba. Taundi yese mai mwana tikungotsi kupindana mai mwana kuna magetsi zvangu zvokutotamirana muchidaro kuti apakatoipa no electricity mwana no electricity kazagara riko kubva kare wow alright ikaitigonotsvaga Eskom sepushi yacho tigoona kuti zviri kufamba sei tsvaga Eskom yacho right guys. Saka ndo zvanachida ngokupa ibhokisi nekukumbira vagari vemuRustenburg. I know kuti now I have Rosa. I know kuti Rosa she will come through. I know kuti maybe now tava 5 or 6 Rosa avepo anouya Rosa will come through. Ndichatobata futi ningirikiri. Ndichatobata futi pro 6 apindire. Ndichatokumbira pro 6 kuti toita at least toita 7. Tichasvika. Okay. Erina haana kubatwa guys. Nyaya yacho kuti ndikusanangurira panapa zvonetsa because zvinogona kusvika munzeve dzake zvikuda kuitika sezvaitika. Imbomirai. Nyaya Erina imbomirai guys. Imbomirai. Ndikataura panapa pasi munhu social media zvosvika zvasvika kwaari zvacho zvikurongwa. And then izvozokanganisa maplans saka ngaitingomira takadaro imbomirai zvairina izvo. Ndo yandiri kutaura vasikana imbomirai nezvenyaya iyi yekuti mama Melly ngatimbomirai takadaro ndakaitaura panapa tizoziva kuti shoko rinofamba tichikudii rinosvika kwaari. Imbomirai pane zviri kuda kuitika pa chimbomirai ndijani tazotaura pamberi apo. Imbomirai pazokurukura pamberi apo. Haya. Chikuru ndechekuti akuzikamwa paari. Akuzikamwa paari ndo chikuru chingoziva izvozvo chete. Zvinhu zvese zvimbomirai kufunza.
Thank you, Betty. Betongwaroba game. Betongwaroba. Tinda kusvika pafuneral guys, ndikasvika pafuneral pandobva dadzimangu tozokubata itemtem regai ndimanye mairenza ndipedze nyaya dzamudhara uyu ndanda kutoita stress neni but ndakazongoridzikama pandakabhadhara ndikati now ndabhadhara ndikatokumbira chisvika kurava muchinzi chaja storage ndasvika chika kurava muchinzi chaja storage yemunhu ndabhadhara chindikonipewa mazuva ndine function Joburg ndodzoka zino ndakakona vataisigwa message kuti koni kana ndakakudza kuti ndouya wani ndasvika guys I'm there up ndo pana mukoma Eddy apa mapona apa ndo pana mukoma Eddy papa ndo pana mukoma Eddy apa ndo pala yacho umo mochari umo uko kwepingi uko ndo kuna ningirikiri ndo kune mochari ndo gaindi ndo dzimaka ndasvika pa mochari ndo kudzimira kandasvika padza nemochari kudzimira kandasvika padza nemochari ndonzima ndakutaridza imavari macho kwepingi uko umo mupingi umo ndo mochari umo ndo mavari umo mamona mepingo ndo mavari chaBra wili dumela li